Ngatimbomurosanai tasangana wehama mobasaramari tasangana wehama mobasaramari tose tinofara tasangana mobasaramari ramare tinofara tasangana mobasaramari Gatina mati baba vedu vari kudenga tavakuvhura shoko renyu riteme chirevo kwatiri tikomborerei tose muzita raJesu. Amen. Amen. Pazuva ranhasi hama dzangu inzwai zvinofarira Mwari. Luka chapter 4 pavhesi ra18 tega munhu waMwari. Mweya washe uri pamusoro pangu. Kai mweya washe uri pamusoro pangu kuti wakandizodza kuti ndiparidzire varombo ivhangeri. Wakandizodza kuti ndiparidzire varombo ivhangeri. Wakandituma kuti ndizivise vakatapwa kusunungurwa kwavo. Wakandituma kuti ndizivise vakatapwa kusunungurwa kwavo namapofu kuti vamonezve. Tererai munzwe vanhu vaMwari. Jesu Kristu apuwa Bhaibheri riya zuva aenda kuchechi musi weSabata iti amen. Pavhesi 16 inoti ipapo akasvika paNazareta paakanga arerwa akapinda muchechi nezuva reSabata setsika yake akasimuka kuti arali. Vakakomboregwa vanoti kana moenda kuchechi vanotakura mabhaibheri kurava shoko raMwari. Hakuna chinhu chakaipa somutendi kufamba asina pfuti yake. Bhaibheri shoko raMwari rinofanira kuverengwa. Shoko rinoti iro asvika akasimuka kuti arave akawana pana muprofita Isaya paitipo mweya washe uri pamusoro pangu wakandizodza ndiparidzire varombo ivhangeri. Wakandituma kuti ndizivise vakatapwa kusunungurwa kwavo namapofu kuti vamonezve ndiregedze vakatsikirirwa. Mira ipapo chinda kuda imwe Bhaibheri rinoti iro Jesu paakanga achirava unoti mweya washe uri pamusoro pangu nokuti wakandizodza kuti ndiparidzire varombo ivhangeri. Tererai munzwe vanhu vaMwari. Vanhu vane zhava nenyota yevhangeri ndo vanobatsirika pamusangano uno. Vajaira vhangeri vanodzokera vakadaro. Deno wakomboregwa uite zhara nomurombo unotsvaka kubatsirwa neshoko raMwari. Kwai wakandizodza kuti ndidzikinure vakatapwa. Tererai munzwe vanhu vaMwari. Tiri pano vamwe vakatapwa nehasha, vamwe vakatapwa nokutsamwa. Mwari unoda kutidzikinura. Vamwe vakatapwa nemweya yetsvina chaiyo. Mwari unoda kutidzikinura. Usatenda kudzokera wakatsikirirwa. Bhaibheri ratiro wakandizodza zvekare kuti ndizarure mapofu vavone. Asi kureva mapofu fizikali. Kune vanhu vasingazivi kuti Bhaibheri rinoti kudii pamusoro pezvinodyiwa. Kune mapofu asingazivi kuti Mwari wakanyora kuti kudii pamusoro pokuroora, pamusoro pezuva reSabata. Zarugwa neshoko raMwari uzive zuva raMwari. Zarugwa neshoko raMwari uzive zvinomwiwa nezvisingamwiwi. Uri bofu kana usingazivi zvinopfekwa nomutsvene. Uri bofu kana usingazivi rubhabhatidzo rwechokwadi. Mwari ngaavongwe nevhangeri. Kana tapinda pamishini yebasa raMwari denga rose rinoburuka kobatsira vanhu vaMwari.
hauna kushinzwa mani. Dzimwe nhamo dzatosangana nadzo taenda kure nemishi. Pinda mbasa raMwari, uone simba raMwari, uone Mwari achidzikinura vanhu vake, uone Mwari achiita minana nokuti uri pamishi. Soro wenu wenyaya unoti Mwari unokuda. Mwari unodii munhu waMwari? Unokuda, that's why uri panyika. Hakuna munhu womunhu, uri munhu waMwari. Kana wakava munhu womunhu, ndiwo wakanozvitapisa. Asi iwe uri munhu waMwari. Budza uri pedo newe ndiri munhu waMwari. Ndiri munhu waMwari. Vakomana vari pamishi. Pana Exodus 16 teka. Pavhesi 13 ndi Paulo naSilas vachiparidza vhangeri. Teka mukomana. Nezuva reSabata tikabuda kunze kwesuo kurwizi pataiti vanenge vanonyengeterapo. Kwataiti vanenge vachinyengetera, tofunga vanonyengeterera papapo. Tikagara pasi tikaparidzira vakadzi vakanga vaunganapo. Zvino mumwe mukadzi waizi Lydia, mutengeswi wenguo tsvuku womusha weTaitira, wainamata Mwari akatinzwa. Bhaibheri rinoti Paulo naSilas nomusi weSabata. Hallelujah. Paulo waiva muSabata, Silas waiva muSabata, ndo vakapiwa vhangeri rokusunungura vanhu. Bhaibheri rinoti takabuda kundonamata, tikaona umwe munhanga ruvazhe, tikandofunga vanonamatira panapa. Pakaungana varume navakadzi ndo vangorebwa vapa, vakorokoto varebwavo. Bhaibheri rinoti kukanzi takati toparidza paiva nei nomwe mudzimai wainzi Lydia waigara musha weTiatira, waitengesa nguo tsvuku. Tendera munhu waMwari, muKristu achaenda kudenga haisi sipe. Wana zvaunotengesa, wana chishopu chako, wana mawaniro emari, waitengesa nguo tsvuku. Haleluya. Bhaibheri rinoti wakanga achinamata Mwari. Vari pere vanonamata Mwari, sudza ruoko. Mwari ngaakomba kwene vhangeri. Lydia wainamata Mwari, kwai vhangeri rakati raparidzwa. Teerera, tega mukomana. Wainamata akatinzwa nemhake akatinzwa. Ishe akazarura mwoyo wake kuti ateerere zvaitaurwa naPaulo. Ameni munhu waMwari. Bhaibheri rinoti Mwari wokudenga wakazarura mwoyo waLydia, akanzwa vhangeri. Munoziva uri panapa, unogona kuteerera vhangeri wakatsindikira mwoyo. Vakakomboregwa vanonamata kuti Mwari zarurai mwoyo, ndinzwe shoko. Ndoda kuudza munhu waMwari, shoko raMwari rinorapa nyangwe mugwere. Amen. Shoko raMwari rinosunungura vakataka. Shoko raMwari rinodzinga madhimoni. Shoko raMwari rinopa rugare. Shoko raMwari rinoponesa. Mwari wakazarura mwoyo. Amen. Kuti Lydia anzwe shoko raMwari. Tega mukomana. Wakati abhabhatidzwa iye navaimba yake, amira ipapo. Kana munhu anzwa shoko raMwari haarapi rubhabhatidzo mufundisi. Ukamona vose vanoti vanzwa shoko voti shoko rakanaka iri, voramba rubhabhatidzo, havana kurinzwa. Vahwamaungira. Rega ndikuudze, Lydia waitonamata, wakanzwa rimwe shoko raMwari, akati rasiyana nerandakambonzwa, ndoda kubhabhatidzwa. Vakorokoto kune vanobhabhatidzwa nhasi. Kana wanzwa shoko, shoko ndiJesu. Wagamuchira Jesu, muri yako inokomborekwa, upenyu hwako hunokomborekwa, wamandaichirira, tinoenda kudenga. Haleluya. Bhaibheri rinoti wakabhabhatidzwa. Tega mukomana. Wakati abhabhatidzwa iye navaimba yake akakumbira zvikuru achiti, kana muchiti ndakatenda kunaShe, pindai mumba mangu mugare. Akatitendisa. Zvino takati tichipinda panzvimbo yokunyengetera. Lydia bhabhatidzwa. Teerera sangano munhu waMwari. Wakati vakomana, kana muchitenda kuti vhangeri riri chokwadi, uye kuti ndava muKristu semwi, handei kupati. Haleluya. Vakanodya nokumwa. Kana vanhu vabhabhatidzwa, tava mhuri imwe chete, tomusa todya nokumwa tiri pamwe chete. Teerera vanhu vaMwari, vanhu
kumwa rudo kunozadzwa neshoko raMwari. Amen. Kauna uchimbodzira muchitende chako kudenga wili. Hai ndochokwadi. Bhaibheri shoko raMwari pachena. Vakomana vavati vaparidza ukabona kuti ima chikafu naraisi namakiwa hai waburira heteni togara kuzhatose nokumwa ndationa kuti tichimanyo kunotsvaka dzimwe shamwari dzedu kuti dziwe shoko dzibhabhatidzwe sarata todya nokumwa tiri pamwe totozivana. Hausati wapoona kuzipa kwevhangeri. Vhangeri rinoita kuti muve chinhu chimwe rinovaka rudo rinovaka rugare rinobvisa nhamo zvimwe zvinhu muvhangeri Mwari anokomborera tiri pamwe. Vakomana vezvanokumba vakatosangana tichavaona natomboida Pauro naSirasi 2 vabuda vachingobuda ndopangova kuverenga. Zvino takati tipinda panzvimbo yokunyengetera tikasangana nomumwe musikana waiva nomweya wokuvuka aiwanira vatenzi vake mari zhinji nokuvuka kwake. Iye akatevera Pauro nesu akadanidzira achiti varanda vaMwari wokumusoro-soro vanokuparidzirai nzira yokuponeswa nayo. Hamuna kuwanisangana hamunozokana pavhangeri shuwaita unofa imakaya waramba vhangeri ngaanofa kushara kwako apa muna kunzwa imi ipo zipigwa imi vane shoko vakomana vabuda mimberi tiyaupabhatidzwa kungoti pfoso nokusangana nomunhu waiva nomweya wokuvuka yaiva n'anga ichiwanisa vatenzi vayo nokuvuka kwaiyakateerera Pauro naSirasi mufundisi ichiparidza vhangeri. N'anga yakapinda pamishi ikati vanazvo varanda vaMwari wokumusoro-soro vanokuparidzirai nzira yokuponeswa nayo. Kana ukanyarira vhangeri madhimoni achaparidza, ukanyarira vhangeri zvizveve zvichaparidza, iwe usingaiti madhimoni akaparidza. Ukaivana varanda vaMwari wokumusoro-soro vanokuparidzirai mashoko ovupenyu. Muri pere sangana vadhimoni vakahonyanya mani vana vabarongozvitaura inosingatendeuki makateerera sangana ende chaitaura kuda kwaida kudhivana kwepfungwa kuda iye munhu ndoaipotauravo kuti vana varo nevaMwari mani mashoko aivanawo ndoupenyu anorapa zvirwere anodzinga mweya tsvina dhimoni romubata kuti asabhabhatidzwa. Pauro ndokucheuka ati wanyanyisa akataita izvozvo mazuva mazhinji nokuti hatina kufanana. Zvino Pauro akafa neshumu akatendeuka kumweya tinokurayira muzita raJesu Kristu bude kwaari kakuda nenguva iyeyo. iti yemeni munhu waMwari aimwa musiku wazvandowei. Pauro wakamira hana kunozunza dhimoni. Kana tonamatira madhimoni hatibati musoro, hatibati matumbu avakadzi vavanhu vanobata nokudzungudza nokubeba nezvisvimbo imhongi havasi vaprofita in'anga akangorayira nenzwi. Ndinokurayira nezita raJesu Kristu mweya wetsvina buda. Vhesi rati kudipa sasumfana mira kuverenga rati mweya ukabuda nenguva iyoyo. Teerera vanhu vaMwari ukabona tatakura vhangeri tine full package yokurayira mweya wetsvina ichitana. Tine full package yokurayira mweya wourombe ukatana. Tine full package yokurayira mweya inoita kuti musaurira nomurume ikatana. Mweya yekudhakwa, mweya weupombwe, mweya yekutsamwa, mweya yekuvata usino munhu wasingazivi akarayira nezita rine power. Mwari kavomwe kwai wakabuda nenguva iyo. Murume waiwana mari nen'anga yakatsamwa ngaibatai mapenzi. Zvino vatenzi vake vakati vachiona kuti tariro yokufumiswa kwake yaenda vakabata Pauro naSirasi. Tera munhu waMwari kana vhangeri rasvika pane zvinofanira kusara. Panofanira kusara mbanje, panofanira kusara hasha. Akabona bun'anga hwainda
Fuma yunga kuchina. Pafana kusara ma girlfriend na ma smell house. Kana vangela shika pane zvinofana kusara. Micheka inofana kusara. Zvibako zvinofana kuchanisa ra Jesu. Kana vangeli rasvika hasha tinofana kusara. Kana vangeli rasvika ndati zvose zvakaipa zvinofana kusara. Amen. Unganga hwasara ka? Friyari katsamurira bataiva. Vakabata Paulo na Silas. Vakati kudi. Vakakakatira kudare kabati. Iwaisha itaura munhu akakatsama kwazvo. Vakaenda navo kuvatongi vakati kudi. Vanhu ava vaJudha vanopesanisa guta redu vachiparidza tsika dzatisina kutenderwa kugamuchira kana kuita isu vaRoma. Tere vana vamambo tere chete unobhabhatiza taiporova chedu chiya. Tirire mudzwe vanhu vaMwari. Bhaibheri rinoti ripoti yakaenda kudaro. Vanhu ava vaJudha vanoparidza imwe tsika yatisingati hatina vanimwe vanyanganisa guta. Tenera udzwe munhu waMwari kana vhangeri rechokwadi rasvika guta rinofana kunyongana. Tinoparidza imwe tsika yakasiyana netsika yamadzibaba. Tinoparidza tsika yokuti wakafa hana chaanoziva. Tinoparidza tsika yokudenga. Tinoparidza tsika yokuti zuva reSabata ndera Mwari ndiye mambo Mwari wokudenga napasi. Ndiro rinofana kuchengetwa nomunhu anoenda kudenga. Tinoparidza tsika yokudenga kwete yamachechi asi yaMwari. Jesu ngarumbidzwe nganamatwe kudenga nepasi ndiye mambo wemadzimambo ngarumbidzwe hakuna zvezita ringadamwa pasi kuponesa narasekuru bishopi nganga kana mporofita iye Jesu ngane pasi ndiye mambo harumbi. Tenera munhu waMwari pai vakavakakatira vatongi nokugamuchiravo nokubata Paulo na Silas pedzisa mukomana. Ipapo vanhu vazhinji vakavamukira pose vakavabvarurira nguo vakarayira kuti varobwe neshamu. Zvino vakati vavarova zvikuru vakavaisa mutorongo vakarayira murindi wetorongo avachengete kwazvo. Iye akati arayirwa kudaro akavaisa mutorongo yomukati vakasunga makumbo avo mumatanda. Zvino panenge pakati pousiku mira mukomana vakomana vaparidza vhangeri rakanaka vachiparidza Mwari unorarama naJesu. Umwe atobhabhatidzwa umwe hachina mweya wesvina. Dhiabhurosi akagumbuka kaibatai mapenzi havana kumbosungwa chete manomano vakasungwa mumatanda mavoko namakumbo gaadzikwa vakasungwa kudaro pai vakarayira kuti varoke. Vakarobwa mumbi dzikadambuka. Terera mutende ukabona wakasungwa nezvimwe zvinokusunga uri musaradha haikona kueduka. Vanoponeswa vachasungwa vacharobwa vacharamwa vane zvimwe zvavachapinda pazviri. Ungoti dambichana pana 14:22 ipapo mabasa 14:22 Paulo achirayira vadzidzi achivashingisa vachisimbisa vadzidzi vachivarayira kuti vatsungirire pakutenda vachiti tinofanira kupinda muushe hwaMwari namadambudziko mazhinji. Soka kunyaya yedu Paulo waisimbisa vadzidzi achiti tinofanira kupinda muushe hwaMwari namadambudziko mazhinji. Hauna kuzviwa munhu waMwari kana uri muKristu unoenda kudenga.
tebrosune pampacha kusunga uchasunga mwana akosunga murume rikoda vakadzi sebere akosunga mufaro akosunga mabasa akosunga icho nechocho ukotomufunga kuti Mwari unotiwa here zvanodzosera muzvegumi nompiro rakandikuudze munhu waMwari vanhu vaMwari vari pamishini vachambopindawo madambudziko but thank God Mwari unokusunungura saka muzhira yaMwari dzokera varoka nokusungwa kwaizechenda akanzi bata varume uvasunge pakaoma haikona kuvaisa muzvijere zvokutanga isa mujere romukati ndiriparidza pano vari pari mujere romukati uri mujere romukati pane chawanamatira kwemakore hachibudi uri mujere romukati wanamatira basa wanamatira muchato wanamatira vana vako vadzoke munyika uri mujere romukati uri kutsva vatitenda Mwari usabva mukunamata usagunun'una usatuka Mwari usatsvaka n'anga kana vaprofita usatsvaka midzi kana mvura usatsvaka matombo kudenga kuna Mwari anosunungura hamarikavo mwene zvakere vakanga vakasungwa naimi munhu wadzinga dhimoni ungasungwa ungaroka nokudamburikwa nhumbi nokusungwa kechere vari pari majere munhu waMwari nyangwe wakasungwa nemweya tsvina nyangwe ichiita hovha mumhuri yokwenyu ramba uchinamata kuzorora kwaswedera sareka kunamata bhaibheri rinoti vasungwa vakanga mujere romukati vari imomo havana kudemba kochechi yaregere kotiona kuvatakaparidzira varipi havana kufunga zvokuyetuka vanoti ivo teka mukomazvino panenge pakati pousiku Paulo na Silas vakanga vachinyengetera nokuimbira Mwari vakasungwa vakateerera vapinda mujere havana kubvunzana kuti ko Mwari uripi nhaishamwari na Silas Mwari uripi taroka takasungwa pamwe tichabulawa havana kudemba vakati kudenga kuna Mwari wawazvavaita vakanga vachiimba vachinamata vachirumbidza Mwari paradzira soko kune muno wese kana kune avo vaka vari mujere idzo ndimi dzewatendi wongadze dzaedzere yemonya munyaradzi yevo ndoda stadzariya mambo wewe mambo omora murapi mukoro epa rusununguko kuva vavatwa vese imonemu maturongo idzonziyo kadzitsvikwe shemonya haradzi yewauya zvemunya nyaradzi wauya zvemunya haradzi wauya ticho chiti dzochitsvene tiye chitsi chititso chava zvepara dzira soko zvekone onose zvemunya munyaradzi yewa vari muturongo vaimba neshoko iri ngarinzwikwe nevakasungwa mwoyo tinoriparidza kune vanogamuchira nevacharamba tinoriparidza kune vachasiya mvana nevacharamba vanadzo tinoriparidza kune vachasiya micheka nevachafa vakadaro tinoriparidza kune vachabhabhatidzwa nevacharamba
Jesu unobuya. Ari kikuya nokuti waramba. Jesu uri kubuya. Anobuya nekirozi konka muchira lake. Kukainoma turongo matiri mwari. Thank God tapinda takuparidza. Tapinda. Kwa hiyo kenda wakasungwa mapanditi akaterera. Mapema ilikuimba teka mkomano. Pakarepo kudebeka kwenyika hapo hawika na izo zone zeimba zakasununguka pakarepe imba yose mikola ikazanguka misungo ya Mose ikasununguka ipa mulindi wetoromba akachefuka mira mkomano pakaipa shokoramba nino tiro pakanga wachimba nukuna mata kwa ipakaita great earthquake kwa ipaka wanokusununguka kukuru kwa imacheni akasunga akawira pasi simbi zamapurisa responded to God's word. Zakadona zikasarenda majeri akazaruka paiti wa zose the jailer was sleeping. Komna kuchiparidzwa izvi chivata Donga madimono sakatiza kaenda pana jail. Sikavata. Pataka woti pepu. Zakabona mskova perengete. Kwatika funga kuti vasungwa vatiza. Hatina dzaka wala sistanza. Kwatika nunga munondo. Nokuti kuuraya kwamaRomans ukatizwa nebanditi. Vekuuraya zvinogwadza. Kwainobva ise Paulo wakatudaidzira kukaishamwari usazviuraya tose tiri muno hatina vhangeri rokuparadzanisa vanhu Mwari asi mutauri wavanhu nokuvati muri muno mose vainokumanya nokutsvaka chimwenje nokuuya unozvaka munoda kuzviuraya nemisodzi inodona akapishika akaramba watu achira mabhanditi wane akakwana kana komana kudai kudai novharubuda nokukirani vakapanje kandi musoja akapfugana pabhanditi akati vatenzi ndingaita sei kuti ndiponeswe Paulo akati kudii akavabudisira kunze akati vatenzi ndingaita sei kuti ndiponeswe vakati tenda kuna Jesu ugoponeswa iwe nemhuri yako hawika akadi vakaparidza shoko na vose vaiva mumba make akavatora nenguva yousiku akakupa mavanga avo ndokubhabhatidzwa pakarepo iye navose vake machena adona Satani anga aronga kusunga vanhu vaMwari nokuti vanhu vaMwari vagara pamunamato vaziva kuti kudenga kuna Mwari vanhu vaMwari vari pamishini machena adona the jailer akavabudisa akapfugama pabhanditi kana une vhangeri you are not ordinary munhu ane vhangeri hasi munhu wokutamba naye hasi munhu ongoroka nezvidhoma hasi munhu unogamba nemweya yetsvina you are not ordinary you are extraordinary nokuti watinaye haana road block haana Red Sea Bhaibheri inoti jailer akakira amwe mabhanditi akakumuka asina kukumbira kuna shefu kana vhangeri rakubataka haukumbiri vakakumanikidza nesavadha unorisaini ndobva anobhabhatidzwa nemhuri yake apedza vakaita futi pati akaenda naomba make isa zvokudya pamesa akafara zvakaita pati vakake yose achitenda Mwari kavo kwende vhangeri Jesu unosunungura uripo here aringatiti chinamata shamwari iye nyaya kuzipa iyi atipedze naLuka tinamata unongoverenga tobva tanamata vanhu vaMwari vaponeswe Mwari unosunungura anokuda Mwari nerimwe zuva Jesu ana vadzidzi vake ana vadzidzi vake haana kupinda muvillage akatuma muvillage 29 akatofonera Bethfage akatuma vadzidzi vake vaviri endai mukatarisana nemi kana muchipinda mauri muchawana mhuru yakasungirirwa isina kumbotasva nomunhu muisunungure
mukouya nayo kana mumwe akakubvunza achiti munoisungurireiko kuti kwaari Ishe unoida avo vakatumwa vakaenda vakadowana sezvaakanga avaudza. Zvino takuda kuvhara terera Jesu unotuma enda mukutairo pakatarisana nemu muchaona dhongi rakasungirikwa wakanga apinda here muguta akanoona dhongi rakasungwa. Jesu waiva Mwari ari paari waiziva zvose zvaiva muJerusarema nezviri kudenga. Jesu ari kudenga unoziva zviri pano paEbheneza vakasungwa unovavona. Hamui pachake unotuma vakomana nevhangeri muchandowana vakasungwa. Vakasungwa nemwechina mufana kusunungurwa. Pamunenge mosunungura kana mwene wedhongi akaita manyawa akabvunza kuti munorisunungurirei mumuudze pachena pafeya muti Ishe unorida. Jesu anoda kusunungura munhu waMwari. Saisa musoro pamweya. Jesu anoda kusunungura nokuti Ishe unokuda. Kwai vakatumwa kuona shuwa dhongi rakasungirikwa. Mwari atumi shoko panapa asina kuona wakasungwa. Vari pakasungwa nokutsama. Vari pakasungwa vakasungirwa vana vavo kubuda muchechi. Vari pakasungwa nokushaiwa mbereko. Vari pakasungwa nokupombwe chaihwo. Vari pakasungwa nokushaiwa mufaro. Zvakasunga vanhu Jesu unozviona. Watuma vakomana endai munosunungura vachimbono-pinda. Wakaziva sei? Kwai vakati vosunungura zvino vakati vachisunungura dhongi vene vayo vakati kwavari munosunungureiko mhuru vakati Ishe unoida. Vakauya nayo kuna Jesu vakaisa nguo dzavo. Bhaibheri rinoti iro vakati vachisunungura kwai mwene wedhongi wakati munosunungurei dhongi rangu haminonasungirwa sei? Asi wainzi mwene wedhongi uyu waiva noutsinye. Satani unoutsinye unokusungirira pazvinouraya. Bhaibheri rinoti iro waiva mwene wedhongi. Ndiani waiva mwene wedhongi? Nokuti maPsalm 24 verse 1 inoti nyika ndeyaJehovha nokuzara kwayo navageremo namadhongi aiva Jesu. Iwe hausi munhu wamachechi, uri munhu waJesu. Hausi munhu womunhu, uri munhu waJesu. Kwai kana takusunungura padzidziso dzavanhu, kana woda kubvunzwa navanhu sei wanobhabhatidzwa, iti Ishe unondida. Sei wochengeta Sabata, iti Ishe unondida. Kana uri paSmell House sei wondiramba, iti Ishe unondida. Ndoba vasunungura vakaenda naye kuna anisangana kuna Jesu. Kana wasunungurwa tokuisa kuna Jesu. Bhaibheri rinotiro pavakanga vachisunungura mwene wedhongi wakatsamwa. Unoziva kuti Satani unotsama kana tokukura wasunungurwa naJesu. Unotsama chero moyo ukati gara, iti Ishe unondida. Ndoenda kuna Jesu. Kwai vaenda naye kuna Jesu. Vakauya nayo kwa Jesu vakawadzama vakaisa nguo dzavo pamusoro pehuru rikatsika pakape vakaitachisa Jesu pamusoro payo. Zvino vachifamba vakawarira nguo dzavo. Akati oswedera pamaburusiro eGomo reMondi. Mira shamwari. Dhongi rakawadzikwa nabhachi nemazambia richitsika. Vadzidzi vachikuza komborera tarira unobuya, komborera tarira unobuya. Nedhongi raitaura raiti handichazvisora ndava kudya rice. Rakaenda kutemberi. Haleluya sangano. Unoziva kuti dhongi it's a useless animal. Dhongi harizivi muridzi waro. Idasha wadasha chero nechanana chinobata. Dhongi rikabuda mudanga haridzoki roka rinotevekwa. Dhongi is useless. Dhongi haridyiwi nyama. Mufudze wedhongi unouraya muriwo. Chikumba chedhongi hachigadziri bhutsu. Dhongi is useless. But Jesu unoti ndinorida. Ndinorida rakadaro. Unoziva dhongi rinobahwa noutsinye. Vanoti rovai dhongi newayo. Jesu unoti ndinorida. Rinomburuka gonyeti richiuya rinomburuka. Pamunowana rakatsva pano rakaita musakanzwa rikamburuka mumadota rikatsva. Dhongi is useless. But Jesu unoti ndinorida.
Terera munhu waMwari kana wangofunga kuti ini ndiri useless mupenyu uno kuna Jesu unokuda. Rega nditewo zvirikoko. Ndiri munhu ari pakutambudzika 7 yavarume. Ndiye ndikonganisunungura pamuviri worufu 25. Ishe ngavongwe na Jesu Kristu unotipa kusununguka. Ndoda kudana vanhu vaMwari vanoda kusunungurwa na Jesu. Vanoti ndomuda Jesu semukati namati. Ndoziva unomuda. Ishe unokuda. Sadzokera wakadaro. Famba uye kuno mberi. Vanoti ndoda kusunungurwa. Ende Jesu ndinomuda zvokutobhabhatidzwa. Ndoda kumugamuchira samambo namuponesi woupenyu hwangu. Famba uye munhu waMwari. Uya kuna Mwari nokasika. Musande forward. Famba uchiuya kasira kuuya vanhu vaMwari vakagamuchira Jesu nevatanga kuuya vanoti Jesu ndinomuda. Famba muchiuya kuna Jesu vakatsikirika usambotya mweya yechina sashvikidzikwa naSatani. Famba uye kuna Mwari. Mwari akomborera. Uyai vanhu vaMwari. Ndozuva rokusunungurwa rino. Ishe vanokuda. Famba uchiuya. Famba uchiuya uye udire pana vamwe. Mwari ngaakomborera. Famba muchiuya kuna Jesu. Ndozuva rokusunungurwa. Famba muchiuya vakuru navadoko. Jesu unoda kusunungura. Tuchema. Famba uye kuna Jesu. Mwari wakakuziva kwamakore kuti unofanira kusunungurwa nevhangeri. Famba uye. Awandane makorokotoka. Vari kuuya kuna Jesu. Vari kuponeswa. Vari kuponeswa naMwari. Pakati pedu zvakare pane vamwe vakarembedza vane makondishini avanoona kuti awa akaitwa nemweya yechina vanoda kusunungurwa. Ndichakumbira uye kuno mberi uye umira. Nhasi toda kumbonamata Mwari atidzwewo. Vanoti Mwari hungu ndiri muSabata asi ndiri kuona mweya yechina iri kunanaira kumuriro kwedu. Zviripo zvinhu zvinosungwa naSatani. Daburai makashi nezita raJesu. Uya munhu waMwari kasira kuuya patonamata. Kuna Mwari anonzwa munamata. Kuna Mwari anosunungura vanhu vanetseka. Tina Mwari kudenga vana Pauro vasina kutadza vakapinda mujere. Unofanira kusunungurwa nezita raJesu. Hatisi varanda vowakaipa. Tiri varanda vaMwari wokudenga. God bless you. Famba uchiuya munhu waMwari. Mwari akomborere. Pamunenge muchiuya musachinyutira Mwari. Mwari wakakuziva kuti munofanira kusunungurwa imi. Saka kana kuvhunduka kudenga kuna Mwari. Kuna Mwari mupenyu. Kwenderai kuno vanhu vaMwari. Kwenderai. Kwenderai. Mwari akomborere. Mwari akomborere. Tichava nomunamato mukuru kwazvo. Hatifanira kudzokera takaremekwa. Jesu unosunungura unokuda sezvauri. Hazvinei nemakore wakasungwa. Mwari unosunungura. Mupone, muponesi. Zwa pasa vakutinamatira. Shema. Apo wadayidzava hamwe musambondi fubone namatemfundisa. Baba wakudenga muzita raJesu. Toda kutenda mukati menguva dzemasikati ano nekududzirwa kweshoko renyu. Iro shoko renyu kuti rikaita haridzoke risina chinhu. Radzoka shoko renyu rino vana venyu varesponda kukoro yenyu. Vari kuda kusangana nenyu mukati memasikati ano. Vatora step further nokuti wabhabhatidzwa kutanga upenyu. Tinorangarira muranda wakanda paakabhabhatidzwa kwaye akapedza rwendo rwese aine mufaro. Wapeiwo mufaro wachibuda mukati memvura. Wapeiwo mufaro mukati memhuri dzavo. Wapeiwo mufaro mukati memasangano mawachapindira kuburikidza nemweya mutsvena agara pakati pavo. Pane vamwe zvakare vasimuka vachiuya kuno kumberi. Naivo vanoda kusunungurwa nezita raJesu. Ndimunonzwisisa upenyu hwavo nenhoroondo yeupenyu hwavo kumashure. Toda kuvaisa mumaoko enyu kuti vakumikidze mumaoko enyu muvasunungure nezita raJesu. Vasunungurei pamatambudziko akasiyana siyana amunoverenga imi pamumwe nemumwe.
zvaitwa zvapera mbiri nerukudzo zvegopiwa kwamuri. Zuva rino rogwa memorable mukati mekuponeswa kwedu kuti zviro kwazvo takasangana nemi pamusangano uno wematumba mukatiponesa tikatanga patsva nemi. Komborerai mutauri muitire zvakanaka. Niyo musununguro ine zita raJesu. Tese tigova qualified kupinda mukati meumambo hwenyu. Muzita rakanaka raJesu tinonamata. Amen. Baba ndouya kwamuri, hakuna umwezve kuti mandisiyandega ondinoyendepi. Ndodahira iye zvino Jesu wandifira, ropa rakera parara kuchenesa ini. Mwana wenyu ndomdawira, ndinzwe simba renyu. Zvidiso zvangu zvazadzwa mune ino nguva. Ndodahira iye zvino Jesu wandifira, ropa rakera parara kuchenesa ini. Muvambiwe rudawiro ndotarisa imwi, ndogashira chipo chenyu ndiponeswe nacho. Ndodahira iye zvino Jesu wandifira, ropa rakera parara kuchenesa ini. Ndodahira iye zvino Jesu wandifira, ropa rakera parara kuchenesa ini. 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 Wanga waenda kuna Jesu yere, wasambwa muropa renyenye. Unosimira mutsa wake ere, wasambwa muropa renyenye. Wasambwa muropa rohere renyenye. Moyo wako wakachena oyere, wasambwa muropa renyenye. Unofamba naye mazuva yese, wasambwa muropa renyenye. Unozorora kuna Kristu ere, wasambwa muropa renyenye. Wasambwa muropa rohere renyenye. Moyo wako wakachena oyere, wasambwa muropa renyenye. Kwambo ashika unochena here, wasambwa muropa renyenye. Wagadzirirwa dzimba dzekubenga, wasambwa muropa renyenye. Wasambwa muropa rohere renyenye. Moyo wako wakachena oyere,
wasambwa muropa renyenye rasanguwa iyo inesitema usambwe muropa renyenye kunetsime iyo inowerera sambanyi muropa renyenye wasambwa muropa roherere nyenye moyo wako wakachena woyere wasambwa muropa renyenye wasambwa muropa roherere nyenye moyo wako wakachena woyere wasambwa muropa renyenye moyo wako wakachena woyere wasambwa muropa renyenye moyo wako wakachena woyere wasambwa muropa renyenye